kwavo vavambonogara zvavo kumba kwavo. Zvadaro pakabva pazotinetsei futi ndokubva taenda kumusha kuti kata madi kumbosiya zveimambodzoka kuno kumamboita semambogara une pamusha pari kungonesa vakati pamusha pangu ndinoenda kupise munhu ane pamusha pake anongoshingirira aripo vachingorima varipo asi zvichingodaro kungonesa ikoko kwemazwiwo iwayo avanenge vachingonzwa. Tazoenda pamusha ndaona kuti regai mbondovabatsirawo kurimawo. Takanovabatsira kurima pamusha ipapa ndo pandakatanga kunzwa nyoka yechichema. Nyoka yechichema pamba pavo. Saka pane mimango iripo patambuzwa nyoka inochema. Nyoka yaitochema ndikati inyoka iri kuchema vakati waza ndikati inyoka iri kuchema iyi. Saka maingoti mukangoti rarei mukangozi malaiti zvotanga nyoka yotanga kungochema. Yaichema iri pamumba panze yakatanga chachema iri panze. Saka zvakanga usanyatsozozvisa kuti mumba here mberi kushedzera iri kana kuti zvaingodaro. Kana nyoka ikanyararawo kwakuchitawo maziziwo mazizi achiperawo kunowo dzimwe shiriwo musha kurara chiri riri zhunga rinochema shiri kusvika kunze kuedze zvaichinjana. Kana zvadaro ivo vane marwariro avaizoita manje ipapo kumbotitasa kufa kuti zii ipapo ndo zvanga zvakuitika ipapo. Kutitasa kuti zii? Kunyarara kuti zii. Vane vaita sevaidona? Vanongoti nyoka ikauya ikangotanga kuchema painonyarara ivo vanongoti gwa kutike kudona kwangonzwa ngoti gwa mozodaro mozongona vangoti tasa vakashama. Saka tozotora mvura wobadayo mvura udayo kuita kuti bengeni vamuka vakuziya zvavari. Ndo vatana kuti mvura iri kuita sei iri kutibatsira tomboendawo kwavainobatsirwawo tichingodaro chimboendawo mapostori vachinobatsirwawo pamwe mambopedzawo kana svondo kana kuti mazuva matatu vachirarawo zvakanaka. Kana zvadaro zvodzoka futi shiri dzikauya dzikanyarara dzichichema dzochema nyoka iyouya yochemawo ikapa inonyarara kuchema ndo pavanongoti gwizi vonyarara vongonyarara wozoti navo wozobemuka papaye ndo zvaitika izvozvo. Saka ndobva zvangotora nguva zvichingodaro. Saka ndokubva taona kuti mvura iri kutibatsira tanga takurara nemvura apo tichingofambisawo nguva semunhu anga akarima kuti mbeu dzibve mumunda. Ndokubva tatora mvura totora mvura ndo yataingorara nayo kuti kana zvatanga kudaro kangovadayiwo mvura inenge iri mvura yemuteuro. Aiwa mvura chero mvura kumusha taingotora chero mvura zvaitongota tichingodaro chikuvadira ndobva tazoti hanzvadzi ari kuChegutu ndobva ati mbouyai navo kuno. Ndobva tazoita kuChegutu navo tasvika kuChegutu dambudziko riya harina kungopera rakaramba richitoenderera mberi. Nyoka maidzinzwa here kuChegutu vanga vachitotaura munhu wokumusha kuti ananhingi mamuonere nhingi uya nevanhu vai vatopasera apo toti aiwa tisi kumbovaona voti aiwa auya nevanhu vake vari pasera apo hamusi kuvaona here. Ndo zvaitika kuChegutu ndobva tana kuti kuChegutu kwacho kuri kutonetsa ndeusiku uya hatichatora dambudziko ratoita sei ratokura kutoti varare zvakanaka vatorera panyoro pamunongodira mvura nedhuku ramodira mvura ndokutoti vagone kumborara. Nehembe yavanenge vakapfeka itofanirwa kutotota ndokuti vatobhorara. Asi zvazodaro zvakazenge zvisina basa. Zviya zvakutoti kurira kuti mbodaiwo mvura vaifanirwa kungorara vari panyoro chete. Ndo zvavaifanirwa kungoita izvozvo kungoti kana vangonzwa ngoti yowe kana masikati chaiwo vakanga vasisarari modira mvura. Saka dambudziko rakangozotibata kuti kana kuchitonhora kuine makute zviya izvi apararike kana kuchinaya zviya izvi apararike ndopa zviye zviine simba rakatokura chaizvo zvinhu zvachiona izvozvo. Ndokubva tabva kuChegutu ndobva taona kuti dambudziko iri kuno ratita se ratotikurira. Ndobva tabva ndobva tauya kuno kwaHarare. Tauya kunoku patasvika ndobva tasvotanga kufamba nawo maprofitawo taenda nepano dambudziko riya richibva ratita se riri kutokura harina kudzokera riri kuenda. Saka ndopatakaenda pane vamwewo zvabva zvaita sei pane mwana akauya kuzororwa kumusha
muzukuru wavo mwana womunin'ina wangu achibva yazoroorwa kumusha uku mwana uya aroorwa zvakaita mitauro futi kumusha ikoko ndibva zvaita mitauro yekuti vamwe vakati tasirwe kudedzwa ipapa tikati kwesisu vanombotidedzerwa pavanoita zvavo havatidedzi apa ndiani arudaro apa mushapedi pamusha wedu wakakura pane vana vakawanda pane barika tanga tiri pabarika vana mai vangani vana mai vangu vari 3 right saka vana mune madzimai akasiyana saka vamwe vekune mwembawo vavati kwesi matisirirewo tikati kozvisine kuyoinga havatidedzewo wani tobva tadedzawo umwe wanzvadzi watakadedzawo saka tobva tagara zvedu takadaro ndobva taonopo kuti honewo mwana aroorwa oyi tadaro zvinhu zvakadzoswa hazvina kutambirwa tobva tagara ndobva tanyarara saka tazova kunoku taona dambudziko rirungokuda hatisi kunyatsoziva zvinhu zvanga zvisingataure nguva iyoyo taingobatsirwa iti asi kutaura zvanga zvisingataura ndobva zvazogona kuzotaura pazoakwawo munhu akataurawo akati inini ndine chigumbu chekuti handina kudedzwa pakaroorwa mwana uyu asi anga ari kutaura ndiye muroora ari kudaro tikati kuiwe unogodaro sei kuti takakupa zvinhu wani ukadzosa zvikanzi mungadai makazotidedza ndoga ndikati shoko kana richiuya musha ndewo munhurume handiti murume akaudzwa kuti uyai kuno kune basa ririko rakadai rakadai ndiye muchazika handei kwakati kwaita zvakatika zvikanzi aiwa mungadai makatondidedza pacha nokuti amai ava zvavari kuita izvozvo ndini ndiri kuvadaro kochi uchidaro wakavaita sei achibvunzwa pasowe paipa akahakwa ari ipapa akabuda akati nyoka iri kuvatambudza ndeyangu nyoka inenge ichema pamusha ipai ndeyangu nokuti makandinyima hamuna kundidedza pairoorwa mwanawo saka nyoka iyi ndeyangu ati nyoka iyi zvikanzi urema hwese hwavainahwo ndiri kuvapa ndini ndakatovadaro nekuti kufamba kwavo havachakwanisa kunyazofamba kana kuti mwiri wavo unyasosimba munhu akangoneta nekungosungwa munomu ndobva taiwa inyoka yangu idoda nekuti havana kundidedza pakaita se pakaroorwawo mwana akati ndobva ndamuti aiwa wakadarire muroora haikona kudaro anotori matambudziko auri kuzvitorerawo iwayo zvikanzi manje ninika ndo zvandakatedza ndo zvandakati asi ndaitumwona tete ndo vakandituma kuti ndidaro oda chivazotete hanzvadzi yababa hanzvadzi yemurume hanzvadzi yemurume wake mwakoma vedu so mwana watete vavo it's okay gogo saka ndokubva tati aiwa haikona kudarira munyika dzazvikanzi inini kuisa ndakangoisa zvenyoka ndakangozviitaka asi kutora chakwa ndivabatsira handigone ndotodo vanondibatsirawo handigone kupinginura asi nditete vainditupa saka kunditi ndozvogona kuzobvisa handikwanise mutonitsvagirawo kuti vanhu vandibatsire kana dare rinogona kundibatsira kundiite zvenyoka iyo oda nyoka iri paiko zvikanzi nyoka izvezvi pari zvino iriko kumba kwavo iri kutogara muhari ndopairi pamba zvakanaka ndobva tangozotiwo uyu wacho uyu achitaurawo zvakewo akatoti ndoda kutovadya chete ndokutaura kwaanenge achiitawo ndoda kutovadya da kuti musha usare radongo saka gogo apa pabarika mati pane vana mai 3 imi muri vechingani wechi2 muri wechi2 munin'ina wangu ndobva azouyawo wechitatu munin'ina wenyu akauya akaita wechi3 ko mukadzi wekutanga ihama ino tete vangu chaivo dangu ripamusha pedu yowe imi makaenda pamurume watete munin'ina wenyu bva azouyawo ipapa uyo akauya nekurapwa airwara airapwa nani nemurume wedu achibva azomutora akuita mukadzi wechi3 zvakazoramba kuti adzokeri kumusha showe ngazvakaoma right pane nyaya yamambotaura nyaya yekuti pane muroora akashayika nezvinhu zvitina kugovera tiri kuenda hedu mberi tete nenyaya tazobva pane uyu wokutaura kuti nyoka ndiri ndinayo ndini ndapa amai vaurwere neutenda neurema ndini ndavapa uduso hwakadai takazogara tobva tazogara tangoti pamwe ndezvenyoka iya zviri kudaro tazogara ndobva kwazoti usiku takarara munhu ndobva akuzotaura kuti ndiri kudawo midziyo yangu nembatya dzangu dzakachererwa mumusha menyu zvinhu zvangu zvakaraswa mumusha menyu tikati
kwewe ndiwani kwewe ndobva atoona kuti ndinouya ndine zvinhu zvakandikiri kwamushami nekuti muroora uyu akangouyawo haana kunyanya kugara ndokubva arwarawo murume wacho ndobva vati izvo vataura shoko kumusha kwacho kuti munhu ari kurwara ndobva kumusha kwacho vamutora kati ngaauye kuno aenda kuya akabva asvikofa hazvina kutorawo nguva haana kurwara kwenguva yakareba ndokubva vati mwana wenyu uyu akanga iyamwisa mwana ndobva adzoswa mukoma wachobva wapiwa mwana wachobva vauya naye tagara kudaro semunhu akanga apiwa imba yake akanga ane imba yake akutobika mumba makewo ndokubva zvakutonzi zvinhu mumba umu zviri kurara zvichigwendereswa mumba umu zvakasara mumba umu ko madii kuti zviende kupi kumusha kwazvo saka tagara kudaro apa muroora ari kumusha kwavo aiwa akavigwa kwake akavigwa kwake apa anga atofa asi zvinhu zvake zvakasara mumba anga kushandisa zvinhu zvemuroora ndezvo zvakanga asi panga paine kutaura kuti zvinhu mumba umu zvikura zviita se zvichirongedzwa murume wacho ndobva akuti mumba muri kutendesa kurara nokuti mudziye mukadzi urwere achiita se ichirongedzwa saka murume haana kuzotorongwa akabva angofa futiwo mwana achibva angofawo saka mukoma vakazotora zvinhu izvi ndokubva vazvirasa mukoma wenyu kurasa midziyo yemuroora mukoma iguru ivavo ndokubva zvazonzi midziyo yazoonekwa sabhuku akadeedzwawo akazvionawo akataura sabhuku ona zviri panapa izvi midziyo iyi ndokubva adeedzwa nehanzvadzi akati hanzvadzi zvawaita zvazvina kunakabisa ndokubva abvisa midziyo iyayi akazotama pamusha akaenda pamusha uri padhuze pakarorwa mumukoma wavo vakoma vakuru ndopaakazoita otama pamusha usiya dzimba dza ndobva anovaka ipapo zvinhu zviya ndobva anozvicherera pamusha ipapo saka mwana waipapo ndobva azviona mukomana ndobva auya kuna hanzvadzi yedu akati sekuru uyai muone maini navangazocherera zvinhu mumusha isi pamusha pedu kwete ngekwaivabvise zvinhu zva ndopavakanzi aiwe endai munobvisa zvinhu zvamanocherera futi musha mevaridzi saka vachinobvisa kudaro uya zvitaurawo uya akabva atanga kutopenga mwana akabva atopengeswa futi nanhasi anotongopenga mwana iyeye saka ndobva zvinhu zviya zvazobviswa kubva zvazonoraswa musango zvimwe zvakanokandwa murukova zvinhu naiye muroori yaiva amwene vachona ndokunokanda zvimwe zvinokandwa kupikwa zvimwe zvinokandwa kurukwana nhasi vamwe vanongoti zvinongo munongofura pingo zviuno zviriko zvimwe zvichiri kuonekwawo saka ndo pakatakazonzwa mukadzi uye akuya achizotaura kuti ndiri kudiwa zvinhu zvangu zvakachererwa mumusha menyu zvinhu zvangu zvakaraswa zvimwe zvakachererwa pasi ari kutaura ari pai ari kutaura ari pana amai avo ndo pakataka kutaura usiku takatorara ndikati kweve wazotaura sei zvauri kutaura ivo ona ava muroorwewo iwe hausi murooro wamusha medu ko wazoita sei apa zvikazi ndo pandakagadzikwa ipapa andindakatumwa asi yamwenake tikati asati tambozviona kuti zvakadai zvinoitika kunyange dai munhu akaparadzirwa mbatya dzake hazviite sei hauye uchidaro zvikanzi ndini zvavo ndiri kutodaro ndakagadzikwa ipapa ndakatumwa ndichinzi kana waenda pavari uuraye vafe kana vafa ndo ndiri kuda kuti ndivadye Alright. Saka amwene vakava makavataurira varuza ndo zviri kuitika. Amwene ava hatigoni kutaudzana nekuti hatina kumbotaurawo zvedu navo kuti sinongoriwo kuno dambudziko redu riri kungoitika. Iye tichitotaura naye ipapo ndipo pandati kwewe wadi kusunduka wadi kuregererawo wona munhu wemutorwa nawo chaanotozivawo akati ina hatigoni kubva maisirwo andakaitwa panotodawo dare rakasimba kana matozvikwanisawo panotoda dare rakasimba rinotondibvisawo nekuti amweni angu hapane maitiro avangazviita kunondigadzika pandiri tikati wo zvikanzi handitokwanisa zvamuta ndotozvizwa endere totoona kuti ava mbuya handina kana mhaka navo ndiri kunzi ndivauraya asi handina kana mhosva navo akati midziyo yako yakatorwa nevava ayo handida kuzoona. Saka atoti mototsvaga dare rakasimba tamboedza kutenderera nekutendesa tazvishayiwa pazvo anotoramba akatonyatsosimba kusimba chaiko kuti ini ndikaenda kundiri kudzingwa ndiri kunzi kwandakakuisa ndikoko saka ava wava futiwo
topinda dambudziko rere kungorora uine mvura chete rabva chivadira mvura mvura chete muchingodira mvura inodziya here inotonhora totonya inotonhora kone chando chino chivana chando chino ndopa zvine zvichitonyanya ndoda ukatovhuvhuta ukaita makore mutodira mvura mutonhora vane vasingabvundi here nechando ndokutoti vatomborara pamwe vatombomuka mawadira mvura nebhaketi vorara saka vakaenda kungonobatsirwawo pavanenge vaenda kunobatsirwa izuva rimwe tekurara saka pamwedzi pamwe vanogona kukonzera zuva rimwe chete zvekuti hatisina hope dzakapera. Alright. Saka uyu amwene vake ndiani ndaatete venyereka munin'ina mwana vamwene veyemurora akafa kune vava mwana womwana mwana waatete womwana waatete ndo amwene vemurora uyu kwandiri anenge ari mukoma. Alright. Saka ivo vamwene ava vari kuzviziva here zviri kutaurika izvo akafa vakafa futi amwene aiwa amwene vemurora uyu ari kuita izvi ariko kamukoma wangu ariko uyu saka patiri kunetsekana teeteka ndepekuti mweya iri kutiudza kuti pamusha penyu hapangoendeka munhu wemuhombe panoitika zvimwe zvinhu darere harina kumira zvakanaka saka kuti tinzi tiende tinotaurirana zvinhu kuti onai nyaya zvakatonzi munotoenda muine munhu anoita sei wematare kana munhu womweya wazvo ari kuendeka dare renyu rakaipa. Okay. Saka ndo pane nyaya hombe kuti moita sei muri kutotyiswa nemunhu uyu uye mweya wemurora uyu wanetsa ane mbatya dzakatakatira poti nyoka iyowo wenyokawo uyowo chema asi ere yenyaya ingorina nenyoka here dzinenge dziri aite sei nzvimbo yamunogara kusi kungoriwo nenyoka dziri kweko hakuna nyoka dziriko hatirambe dziriko asi nyoka yekweda hakuna makoma hakuna chii zvinotyisa kuti dzitobvawo penyoka dzakadai nyoka dzakadai dzinowanikwa mumakomo kaizi kweda hakuna makomo ende hatidziziye muupenyu huri kuona zvakadai tine nyoka dzatakakura tichionawo munharaunda irudzi nyoka rovambira iri rovambira ruchema sejongwiri. Saka kuuya kwamaita muri kutsvaga munhu anokubatsirai tiri kutsvagawo kubatsirwa nokuti zvanetsa pamwe tatambudzika munotorwa mweya sei ndotorwa mweya wangu kutorwa mweya mukatorwa mweya munofa zviguku haiwa kanyarareka alright ndinotorwa mweya wangu ndosirwa mushoma. Alright. Usarule masara mushoma naye mushoma zingana ndozunzwa ndikazodirwa mvura ndopa ndienda kuto mweya wakuto kumberi kutete kumashure kuti nemumwe mukoma futi akafa nedambudziko iro zvakare rikuita sei iro riri kutafanika kupera mweya wakauraya iye izvo hatingazivi zvinokuti mukoma mukuru chaiye dango redu chairo kati mamusha kuti akafa achitambudzika kudai saka achingoti hapana panotirwadza kuti asi mweya wangu unoita sei unopera mweya wangu unotorwa uchingotambudzwa mweya wangu uchingotambudzwa nekupera simba uchingotambudzwa zvakaita makore matatu mukoma achitambudzika kudaro akarara here kana takasvinura usiku harare dambudziko racho usiku airara achitambudzika zvekutambudzika zviya zvihameno zvimwewo zvaitaurwawo pari waita zvipi nezvipi ndodambudzika mukoma uyo achingofa apa ndo vakabva vatanga futi kuita sei kuita dambudziko rekurwara ikoko koko mati pamwe munomuka usiku muchimuona achiita basa anenge achiita basa ri unongakuziva kuti ndiri zvanenge achiita zvake kuti kana ashaya hope anototi zviri nani kubata mabasa basa reusiku raanoita murizivi ekaka kuroya anenge achitobuda chienda
tete vanhu vapera kufa kumusha kwedu. Vanenge nimba Vana chaivo chapera kufirwa nevana. Mm. Vamwe vana vari kurwara izvo, vamwe vana vari kupenga izvozvi. Mm. Vana havagari pamusha. Izvezvi varoora vafa tafirwa nevaroora 4 Eish. vanongobayiwa bayiwa. Vana vakomana havana vakadzi izvozvi. Eish. Vamwe vana mazunguzurwo zvavo. Vana kupengana kupenga. Vana komana havana kana anoitira vakadzi. Havatore zvinodhaka Hava. kutorwara nepfungwa. Tete kurwara chako zvinoitika musha medu zvakaoma. Saka maimi mafirwa nevana vangani? inini 5 Eish. vana vese vane vana 5 Vachisiya tuzukuru. havana vazukuru vangu Vazukuru. vakuru vatone vana vavo. Asi chinonesa tete ndechekuti vana ivavo havadi kuchiona. Vazukuru. Vese vazukuru vavo ivavo. Vana vevana vagogwa. Vana vedu iva, vana vedu iva vanoti totonzi tiri varoya vatomboda kutiona. Ndo paane dambudziko ipapa. Vazukuru vavo Vanenge vachigarana nevana mai vavo zvavakafa. aiwa vakura, vamwe vakatororawo, vamwe vakarume vavo, vamwe vanongozvigarirawo. Tongoti ari kumurume zvinoihwani. Vamwe vese vezvo havachisiri pamurume. Vana vedu vari kufa. Tapererwa nevana kufa, varoora kufa, vana kufa. Tine dambudziko. Ore, imi migoga mumborotio here muchibudawo futi? Hapana pamunomborota muchibuda here kana muchinoita basa? Ndichirota kuita basa iroro. Haina. Hapana pamakambo? Kana. Alright. Okay. Alright. Saka maini shoko ramuda kutaura kumhuri yeZimbabwe murida kubatsirwa nei? Shoko toda kutaura kumhuri yeZimbabwe. Toda kubatsirwawo dambudziko weri nekuti tafamba taneta. Saka tete kuuya kudai kutambudzika. Apa mari havasina. Mari hapana kana. Chokubata hapana kana. Kana anobatsira kana anotozochengetawo kuti kana chikafu kana kuti chii hapana. Kutorasirwa kune vana chingonzo tiri varoyi. Baba venyu arupi, murume wenyu arupi ko? Murume wangu akafa. Akazofa? Iye angari murume watete wenyu nemunin'ina? Baba vangu akafa. Murume? Baba vangu. Aiwa, murume wavo akafa. Vari kutaura zvekumurume wenyu. Murume wenyu. Akafa kudhara 1970. Alright. Saka imi murida kubatsirwa dambudziko riri musha here. Zvimwe zvamuri kufungira kuti ingozi yemuroora akafa mbatya dzina kugoyiwa asi dzakanoraswa. And then nezvimwe zvamataura zvekuti paukama hwenyu mumusha pane vari kubata. Zviri zvemuroora uyo ari kunetsawo zvine muridzi wazvo. Teda kungobatsirwa dambudziko iroro, aiwa ngaatarisane neamweni ake varipo vakaita zvinhu izvozvo. Zvirege kunetsa ava. Ava muroorwa mukati momusha. Ende mukadzi hapana anonyatsomuziva, hatina kugara nguva yakakura naye. Uyezve toda kubatsirwa varoora mukati momusha havasi kugara, varoora vari kupera kufa. Vanakomana havasi kugara nevakadzi. Musha wedu hauchadi, vana vari kufa. Vanenge vachifa neiko varoora? Havatomborwara, varoora vedu vanongobayiwa. Vanongoti ndabayiwa. Ndabayiwa. Fanenge vapedza kufa gura kapera yangu ndabayiwa. Zii ipapo. Yeah, okay. Angotoriwo mukadzi tine muroora akambouya zvikanyadzisa. Musi wangosvika iwoyo ndiwo akabva zvazvikongomuti wotunduruwo. Bata akatofa. Akatofa? Akafa. Musi waasvika? Musi waasvika ndiwo zvakasvika muti zvinhu naye zvichitaura zvichimuita seiko. Tatambudzika isu. Zvino hamuna kunyara here imi? Ungagonyara Zvinonyadzisa mwana atiswa musiwo ndo angatiswa muroora achingosvika hazvina kumbosvikotora nguva. Avatofa. Kutoswera vanhu vatounganira zvichiita zvipiko. Vanhu vatoungana mangwana. Taita shaisano isingaite kuti tanetswa nemunhu isu vedu weshaisano yacho yakaipa. Chazvakuita kuti vatorwa vari kufa. Vanakomana havasi kugara nevakadzi. Vakadzi vari kufa. Asi mimi gogo, hapanawo zvamakambobatawo here imi? Pamwe zvida makabata muchida kugadzirisawo mhuri yenyu kana kudzivirirawo mhuri yenyu? Kubata chii? Ameno kana kwamakaenda mukapiwawo zvinhu zvokuti mudzivirire mhuri kana kubata? Hamuna? Handina madzimai.
Alright. denga ringandinzwe Alright. handi izvozvo inini iye muroora zvaako ndinisakawo ari kunzi naiye mwana wangu iye mwana wavatete vangu amai ava ndo vakacherera midziyo yako pasi mazviona ndotsekera muroora uyu akunetsa kwandiri akateketerwa nemunhu uyu. Okay. Aiwa, nyaya yenyu tainzwa gogo. Muri yeZimbabwe yakaterera vari kuzvinzwa. Ndofunga muri kunzwawo muri kuti tatambura tafamba kana mari apachina kureva kuti vari kukumbirawo kubatsirwa uye mukubatsirwa vanoda kubatsirwa pachena. Handiti vabatei pa0786 609 117 0786 609 117 ndofoni yamai nini vauyoona amai vavo vari kurondedzera dambudziko ravasangana naro mumusha muri kufa kunyanya varoora vari kungofa zvisina tsarukano. Saka mai nini imi pamunobuda muno mustudio molaita foni yenyu vanhu vachakubatai varikuda kubatsira please tataura tikudo vari kubatsira pachena pasina kuti zouyai nemari yakazoti mari hapasisina kugona amai nini havana kana mari yacho handiti. Saka tochingoti shoko renyu rekupedzisira. Handiti. Okay. Gogo shoko renyu rekupedzisira muri yeZimbabwe muda kuti muda kuti chi kuvanhu kuvana aiku muri yeZimbabwe yakaterera kune kuti tibatsire havandibatsirewo veduwe ndinoshaya kuti ndotiko munhandara rakadirwa mvura masikati kana makutonorara ipapa makutodirwa mvura kuti mukotsere tete tiri vanhu vari kutogara nechipoko mumba chichingonetsa izvokuti maitirwo azvo zviripo zvokungoti ndine shungu zvoda kuendawo kwakumusha ndinonopa mana pangu nasi zviripo zvokuti unongonzwa chingonzi wakasundirwa mweya kwete iwoyu unorora uchikutambudzai uyu uchitaura nemi uyu uye anoti handina kuzorora ndikutotambudzikawo ndakangonzi ndivanetse ndivo ndiri kunzi vanetse kwake kwari haana vakacherera nhumbi dzako pasi ende zvakaoma. Anyway mainini nagogo tinokutendai nenguva yamatipo tinge tichitaura nemanzi namo munombodira here sauti yemadombo ematombo tete taedza zvipiko ende futi hapana zvatingataure tangosara kuenda kuzvigure chaiko. Zvakaoma. Anyway tinotenda nhamba dzavo zvekare 0786 609 117 0786 609 117 vari kuda kubatsira pachena batai amainini nagogo amainini aiwa dzimai ichibudai right tapedza nditya ndopapa ndandachedzimai foni ndotozoita vanhu vanenge vachifona gogo maita henyu nekuya kwamaita nditi right tinovimba kuti muchawana rubatsiro tete tinofambawo sei kusava tisina kana mari. Alright, enda henyu muchaperekedzwa kumba anditika basa. Alright, enda henyu pareception. Alright gogo chienda muchatakurwa muperekedzwe kumba anditika. Alright, okay. Right, ndonyaya yatange tinayo muchirongwa chatinoti zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufomorwa. Mati gogo, alright papa iko. Alright, it's okay gogo. It's okay. Alright. Yeah, zvakaoma. Vanenge vatambura vedu zvinenge zvakatooma nai. Right, veTollgate Motor Spares vanosupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, pamwechetika nema-service kits, nema-accessories. Vanoti ivo vane maparts emota dzinotevera ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranex, ma-Babu, ma-Belta, ma-Probox, ma-Vitz, Revo, Noah, Nissan Tida, Nissan March, Mazda Bongo, Mazda B1600, Mazda B1800, and many more. Tiri kuwanikwa kupi?
tiripo panumber 30 Kaguvi Street pamwechetika nepanumber 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare mutaundi chaimomo handitika muna Robert Mugabe Road tiri pashop number 2. Kozotiwo tiripo pa8633 All Jairus Jiri Complex Gazaland kwagaza kwaIfields handitika tichizowanikwawo zvekare pashop number 4 Kona Akram and ED Mnangagwa Street kuri kuGweru. Tichizowanikwawo zvekare kuKwekwe shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuKwekwe. Tane chitoro chinyowani tiri kuwanikwawo zvekare paNew Shop iri kuChegutu paZ and Zam Complex handitika paChegutu paZ and Zam Complex tiripo ipapo pashop number 2 stand number 579 Station Street kuChegutu. Tibate pa 0786-852-151 0786-852-151. Tichibatika pa ma social media platforms ese civil servants tinopa chikwerete ichi munochibhadhara over 36 months tikutaura nezve 3 years kaapa because it vasiri civil servants mukangoona muchibva kukambani mwechete moya makabatana makadaro kana muri vatatu muri kubva pa3 zvichienda kumusoro tokwanisa kukupa chikwerete. Tibate izvezvi 0786-852-151 0786-852-151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. My favorite station. You always have good music. Makes me feel good. This is what real radio sounds like. Star FM, sounding good all the time. Yeah, pane dzimwe nyaya dzaunoti uchitaura uchinzwa unofunga kuti manyepo ifirimu ndo zvinhu zvatakatanga kuziva nezvemaAfrican movies. Takatanga kunzwa zvinhu zvakadaro. Chirege pane dzino nguva nditambirewo kakubva kuMount Gilead Church Apostle Maparanga makadii. Tete. Right. Paripepe kuti unoda kubvunza kuti makafamba sei kuDubai. Obva waona zviri pamberi pako kuti uku ndokubasa manje tete uku. Okoko. Zvakafana tete mimi mukatongoona OB ichifamba. Pane zvamakutonzwa kuti ndakada kutono broadcaster. Ndizvozvo. Tete idzinyaya idzi dzinopera naJesu. Tikatoverenga magwaro tete Bhaibheri pane parinotaura kuti zverudzi urwu zvinotoda nekunamata nekutsanya kuzhinji. And Bhaibheri tete pane parinotaura hanzi mukomana wezvipusha aiti kana zvichinge zvamubata zvaisenda naye kumastoro kana kumwe kunhu tete zvaimuwisira mumvura. Zvaratidza kuti no haasi siriye akurarama but zvamubata ndo zvakurarama paari. So tete tina Jehovha anosumudza marombe anorapa nyaya dzakadai. Tete tikaverenga shoko raMwari from the book of Mark chapter number 2. Bhaibheri rinoti izvo anzi izvo pane vakomana vakatakura mukoma wavo baba wavo vaenda kune vanodzura vanohaka vanosvika nevanosvika vega vakati mhando yezvinhu izvi tazvitadza hatichazvigona zvakutoda Jesu. Tete this issue can be solved by Jesus Christ. Hakuna kumwe anozvigona nyaya idzi tete zvinogoneka naJesu. Saka tiri kuti kudii this Thursday we have got yakapiwa nemunhu waMwari inonzi a miracle Thursday. It's prophetic and miracle. Tete kana iri yaya yeminana tiri kudzorera kuna iye Mwari wamasimba ose. Kana panogadzirwa mota ingave Benz ingave Toyota kana ichinge ichigadzirwa tete havangogadziri vachiisiya yakadaro. They put what they call spare parts. Zvekuti kana zvichinge zvazooma unongomhanya kuToyota woti akomana zvandiomera vhiri raputika shoko raputika. Tiri kuti Mwari pavakatotisika vakatoisa matiri vakatopa matiri ivo kudenga vakatsara vane mapatsi avagara vanawo. But rabasa redu isusu manje rekuenda kuToyota kuti ndikutsvaga pati yakati. Saka tiri kuti this Thursday tinenge tiri pa State Rotary Hall. Amai ava tete vachauya kuzopupura nekuti ndiMwari veminana
amai ava vachauya kuzokonfirma kuti Mwari wa Prophet Elijah the seer the revealer anditira zvakanaka mupenyu wangu. Tete problem inogona kuitika ndekuti wewe une motikari maybe une Benzi uda kutsvaga mapatsi kuHonda apindane abatane Benzi ngainange kuBenzi Honda kinanga kuHonda. Ndikuzama kutaurei ndekuti this Thursday please you're into mining, you're into farming, you are sick. This Thursday it's perfect. Apostle Obed. Wow, thank you, Evangelist. Yaba ndifungidza nyaya painge ichitaurwa a certain issue we had on a Sunday yakada kudai yemudzimai akabva kuchitungwisa anofambiwa nechinhu bhodhi yese chakakura chokuti chinenge chifamba pachafamba chiri muhembe chinenge pane pakatooneka movement tete ai kwete movement ye kana mwana w'umukireshi tete movement yokunyatsoona nangoti ningotsigira mati aposobe so izvozvozvo zvakaitika musi Sunday and the men of God addressed it vachiadressa vakatopa munhu solution yake ipapo tete. Okay. So what is going to happen this Thursday? We are having this powerful miracle service. State lottery. In Harare. I took the contacts they are going to be there. They are going to be helped. So we are inviting everyone per State Lottery Hall this Thursday. Please come. Mahara tete. Batsirwa ndazwa muchichema chema kuti auda batsira vanhu and the things why as our apostle will give us the number. Tete ma problems anosiyana unogona kuona kuti anamanzwa tete ava vari kuti vana vari kuramba vachifa. It's a varora. Baby pane panotaura anzi madzibaba edu akadya muzambiringa. Vana vakaita ugugu kana wadyira tete munhu adya mhiripiri ndiye ngaavaviwe kwete kuti nevana vadiki ndodya mhiripiri anataungana chipo vavaviwa tiri kuti tete this Thursday all manner of sickness ingave marriage ingave business ingave mining please let's meet at Total Hall and Sunday it's perfect. Apostle Open, what are the numbers which we need? So our numbers are 0780-413-472, 0780-413-472, 0780-413-402, 0780-413-402. For now, inside my WhatsApp message, my text message, we are going to call, we return your calls, we are going to reply your messages. State Lottery Room, Thursday, at 5:30. The men of God will be there. Right, Trukuziva, Muswe Sunday, vanhu vanenge vachiya Convergence Hall, Kushow Ground, Muswe Thursday, pa State Lottery Hall. Do you also do my services online? Pane pamuno batika here online, my teachings, my services online. Uyezve kana zviripo munozvitarini uye muchibatika pama platforms. Okay, we have masisi anoitwa nemunhu waMwari on Facebook. On Facebook vanoenda ipapo oita live obatsira vanhu one-on-one live on Facebook. So what you can just do. What's the page? Is yakanzi Prophet Elijah. Then we have got an open group for everyone, a WhatsApp group. So zvaunoita, you send us a message, talk to Mirai Lingi. Then you join that in that group. The men of God will be preaching every day. Every day, tete. Vanhu ngavasamira Thursday tete. Pane zvimwe zvinhu zvokuti kuti ukanzwa kuti ukaona rori rehufu richipfuura kunayo mari muhomwe haubvunza amai kaivhi nyongo varivo vanochengeta mari unotongotenga ipapo. So tete ngava kana ma-messages right now tete zvinopera izvi zvine magumo izvi. Okay, 0780-413-472 ne-0780-413-402. Vachibatika Sunday Convergence Hall State Lottery and then Thursday State Lottery Hall Muswe Thursday and then please don't forget Anzi varikubatika online. There are teachings, services online as well. Sakanzi, please follow and like a page Ravora Kanzi Iro Prophet Elijah. Thank you so much, Munomari Evangelist Mapranga, for coming through. Na Apostle Peter Tinokutendai Nukia Kwamaita. Thank you so much, Tete. All right, my tabas. Okay. Are you ready for it?